Mungatiudze here kuti makatanga kuziva Madzibaba Nicholas Zakaria rini uye makagara navo sei? Ini ndonzi Mai Mukoko. Ndaigara ndiri kuGlen Muduma kwaishanda kuMagometi kunonzi kuWheels of Africa. Saka vakatanga kushanda vese namadzibaba. Vavazotanga kuzondiratidza kuti tata kushanda namadzibaba kuMagometi. Saka patakazowana stand tichiuya panapa, takazowanika tamaneighbors manje ivo vachigara apa ini takugara apa. Saka kutaura chokwadi madzibaba vanga vaine rudo. Kana ndichivaona ndinovati ndibaba sekuru, handiti ka? Saka ndaiti dzimwe nguva ndikawana problem pana baba vaiuya kunokuwechi, vaibva vasvika vobva vati, "Mai Mukoko, oichi matomatoes." Aiva matomatoes nemaonyezi, baba vamadzibaba, handiti ka? Vamadzibaba vaiimba pamba pavachiita chechi, munoziva, tichienda ipapa tichinonzwa mharidzo yavaita pamba pavo. Dzimwe nguva ndaiti zvinhu zvangu zvikambobva kusabisa nedambudziko, ndaenda kwamadzibaba ndozoti, "Wewe, ini handina kana sendi, ndokumbira kuti munditakuriro nemotikari dzenyu munonditoro zvinhu zvangu. Kana zvazouya ndikaona mari ndokupai." Kutaura chokwadi madzibaba ndivo vaindibatsira nekuti vafambawo murugare. Mwari avachengete nemhuri yavo yavasiya, Mwari ngavapindire. Ini ndinonamata AFM, asi kuburikidza naMwari tiri vana vaMwari tese. Amen. Imimi semuvakidzani wemadzibaba, chii chamunoda kutaura nemakurarama? Inini ndiri kunzwa kubatikana, kurwadziwa zvikuru, nekuti madzibaba ndaiti muzukuru wangu, nekuti mwana wangu, dangwe rangu musikana, akaroorwa nemunhu ai akaroorwa pamusaka ai pamunhu pane munhu aiimba namadzibaba anonzi Redfire. Ndiye mukwasha wangu, murume wefirst born yangu. Inini ndinogarawo two houses from kubva pamba pamadzibaba. A, ndarwadzikana nekuti madzibaba ka tainzwa kusununguka tikavaona. Kana tikasangana navo mutauni, tainzi, "Mama, handeikwirei." Vanga vasingareme zvinoita vamwe vaimbi zviya zviya. Vanga vari munhu uya uya akafaranuka. Takatomboitawo dambudziko pamba peduwo, vanhu vakatoshamisika kuti, "Ko havasi madzibaba here vauya panapa?" Tikati, "Ndo ndivo." Zvikanzi, tikati, "Vanogara apa." Zvikanzi, "A, taitofunga kuti havagari kuno." Tikati, "Aiwa, vanogara apa." Haa, tarwadzikana zvikuru patanzwa shoko iri, tarwadzikana, tabatikana. Tinongotiwo madzibaba zororai murugare. Ndakakuonai marimwe zuva ndikatotaura nemi, mukatonditi miri yangu iri right, but handakuziva kuti munotisiya zvakadai. Haa, ndarwadzikana. Ndinongotiwo fambai murugare. Zvichida mungade kungotiudza nziyo dzakaimbwa namadzibaba dzekuti munoti, "A, kanziyo dzavo kakunyandika kana"? Vaingoita kurayira vamazuva kuti vaitokanaka vakadzika chimbo chacho kuti vanotendavo verengwa asi. Tatomboenda kuda kudzidzisei kuimba? Vanotodzidzisa kana kutamba. Ndaipreya ndiri kumba, ndotanga hangu kunamata ndichiridza masongs avo. Tinotenda chokwadi, vafambe zvakanaka. Imimi, nziyo yamunorangarira nayo madzibaba ndeipi? Inini dzimwe dziri kutoita kunditiza, asi dzakawandisa zvekuti handigoni kana kutotaura kutoti nditi ipi chaiyo chaiyo. Dzese dzinongo dzaingokomborera, vaivaka, ndo dzava dzadziri dzekuvaka chete. Taitoziva kuti Christmas ikauya tinenge tichijamba maspeaker tichitamba madzibaba. Ehe, tatojamba maspeaker izvozvi izvi. Tinotoridza, tichatoridza maredhiyo tichivarangarira madzibaba, nekuti vanga vari munhu wedu. Tainzwa kukomborerwa kana tiinavo muno. Taitoziva kuti tine munhu mukuru muraini muno, saka haa, tarwadziwa zvikuru. Vanova baba vandirera, ndakati ndiri basa randakasenza, ndakashanda basa remagitare yamabhonzo, ndikarera, ndikabereka vana 5, ndikarera mhuri, ndikavaisa kuchikoro, vakakura kuita mabhonzo. Inini ndarwadziwa. Baba vanga vari baba vangu, vasiri panyaya yekuti, asi nekundirayiridza kufambira nzira zvemberi. Baba, handidi kunyepa. Vanga vari munhu anorayira nekuti ivo vanga vasiri munhu, he was a no nonsense man. Vanga vasingadi zvinhu zvakashata. Kushanda kwandakaita navo, ndakashanda navo 14 years, 14 years. Ndakadzidza zvakawanda zvinova zvandiraramisawo kusvika zuva ranhasi ndiri mupenyu. Kuchengetawo mhuri kwandakaita ndiri mupenyu. Kuti ndarasikirwa zvisinei, Mwari vatanha guva ravo, asi pazvinoitika pacho zvinorwadza. Tese tichatevera, asi nguva ineyi tiri pakuchema, tarasikirwa nababa vanova mupenyu. Chii chamungade kutaura pakushandidzana kwamaiita navo, nekuda kwekuti unozonzwa vamwe vachiti, "A, inini ndatobva kuya kuya, hatisi kubatwa zvakanaka," kana kuti, "Hatisi kubhadharwa zvakanaka"? Asi vatiri kuti vana vazhinji vachiva nyaya yemakore vachishandidzana navo, anga ari munhu akaita sei pakushanda? Madzibaba pandakashanda navo, handina kuona chakaipa pavari mukushandidzana. Mukuzobva kwandakaita inini, ndakabva ndatorwawo nemumwe ainzi Bambo Shingirai Tapongo, aidai kutaura. Saka ndomabviro andakaita because anga andikufawo zvanga zvakanaka. Ndikaona kuti inini zvina ndiendewo ikoko, zvisiri zvekuti ndanga ndanetsana namadzibaba kana kuti tanga tashandidzana zvakanaka, asi kuti ndanga ndaofawo zvazviri nani. Unongoziva, ukaofwa zviri nani unoopta kuti rega ndiende kune zviri nani.